ZANU-PF Varakashi vobatwa. Tuna kuti vakomana vauya vachiposta mapictures atiri kuona kuti right now vanonotora mapictures eku mafamasi emuSouth Sudan muno muAfrica vaiva maposta vachiti aiwa ndo macurrent pharmacies emunyika yeZimbabwe. Sana pana mashoko atona kuti aiwa Varakashi panguva inoi these guys vanofanira kumisiwa just because vari kubroadcasta nemanyepo vachimislead citizens. Lobva subscribe or like on the bell kuti inda panapa but the popular journalist upotikuona anobuda nyora achiti anoposta mapictures 2 amuri kuona awa tichazodzoka paari anotanga nyora achiti the situation in Zimbabwe's public hospitals is now so dire that the ruling party's social media teams are stealing pictures online and pretending they were taken in Zimbabwean public hospitals. The ZANU-PF West social media team, Varakashi4ED, stole the attached picture which was taken in South Sudan. It is embarrassing that instead of providing medicines in public hospitals, the ruling party is focusing on a shameful propaganda campaign using stock pictures from the internet. Embarrassing stuff. Anoposta this post yamurikone Varakashi iri kunzi my hospital visit yesterday reviewed sufficient medication for major diseases HIV, TB, malaria, etc. The Minister of Health is bolstering its workforce with annual nurse in the likes of anyora zvinova zvemanyepo. Panapa tinoona kuti tinopinda paChrome tirikuona kuti panapa paalami tirikuona kuti this same post yamuri kuona iri kunzi a range of drugs stored on the shelves of a hospital pharmacy in Sudan, Africa. Tona these captions amuri kuona panapa tikunyasa kuona kuti Varakashi panguva inoi you can see these pictures, they are very similar. Tingotori picture charo riri kuSouth Sudan but Varakashi vanoritora vonesa pahendo yavo voburotikasa vachiti aiwa ndo mapharmacies emunyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa neVarakashi vamuri kuona panguva inoi kuti ndo vari kukonzeresa kuti aiwa vagari vemunyika yeZimbabwe aiwa vatambudzike. Panapa it seems like these guys they act as if aiwa vari patriotic, aiwa they love their country, but these guys, these are distractors. They are destroying our own country. Pinda comment section medu mafungiro enyu, no subscribe or like and turn on the bell icon.